Tikutambireni mufaro muNezimbabwe pano paZest News pano patichange tichimhanya nemanews updates ezvakasiyana-siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So adikani kana uri munyowani kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera pamhino sefoika. So muNezimbabwe ndaya ndakakubatirai manews updates akati wandei sikuziva kwamunongoitawo tunayani akati wandei kuti muone zvakawanda pa1 video. So sekungoona kwamukuita pascreen pane pane mupurisa nemukadzi vari kunetsana. Mupurisa anga asunga mwanasikana nenyaya yekupfeka drip recamouflage. So moms vari kupopota vachiti kana masunga mwana munozoenda naye sei kuchicken instead yekuti muende naye kustation. So muNezimbabwe panyaya dzakadai sekuziva kwamunongoita hatide kutenge tikushoropodza, hatide kutaura zvakawanda, tinoda kuti mungozvionera mega pamhino sefoika. So muNezimbabwe ndichakuisirai video pasi mobva manyatsonzvinzwira vachikakavadzana mupurisa nemuneighborhood. So muNezimbabwe enjoy the video. So muNezimbabwe ndachikumbira kuti musaskipe video muone kozi tine rimwe news update riri pakati resituation, current situation ezviri kuitika muHarare, protest yanhasi. So muNezimbabwe enjoy the video. Hanzika mwanako kasungirwa camouflage neighborhood mufeso asungira mwana we camouflage. Sambo ya vari kudifenda manje, vari kudifenda vana fesa kuenda nevana kuchicken nyika but vasungwa kuzoti vaende kucentral vari kutoenda kuchicken. What ndiko era? Ndiko. Muneighborhood vari kusungira mwana camouflage saka kuenda naye kuchicken. Vachizoti akanzvaka drama upfere kana kuti kufamba sei. Mukadzi ari kujabuka, ari kutidzokerai kumashure kwamuri kubva. Anenge akadhakwa mupurisa hatichinyatsokunzwisisa. Tinokumbirawo mapurisa acho vaverify kuti mupurisa zvisho here munhu, because arikuratidza kuti anenge akadhakwa zviri kutaurwa nemukadzi uyu. Asunga mwana uyu.